Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Ed amhanya kutonga chachikoka musana achitya kufa zvaita kuti vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti ko ivo sezvo vachiswera vachiuraya vanhu everyday chii chavanotya. Pane meseji yanyorwa naGeorge Charamba zvataurwa zvichinzi pane bhomba rinoda kuputika rateyiwa kwauchifanira kuti kunomhara kuende ndege yani yaED zvakonzeresa kuti Ed avhunduke netimu yake varakashi vachitiza vachidedzera kuti aiwa tisanomhara ikoko. Meseji yachona kana muchida munogona kunoitsvaga. Zviri kunzi pane bhomba rateyirwa kuti Ed kana kangomhara chete rinobva raputika. Asi guys, musakanganwa kuti inyaya ye3rd term. Vana Chiwenga havasi kuzvibvuma, vamwe veZANU-PF havasi kuzvibvuma. Saka mirai munzwa zvachitaurwa nevazukuru vambuya nehanda. Mumwe munhu auya akati izvi ndo zvisina kana basa nesu, ngazviputike zvega kumusoro ikoko. Mumwe munhu akati Ed must abandon his 3rd term attempt. Remember, akakomberedzwa nevari kuchida chigaro. He must prepare his exit. Case closed. Mumwe munhu akati one should just do the honorable thing and resign. What exactly is it worth to be a most hated enemy in the land, and now they want to eat him from the inside? Only time will tell. Mumwe munhu akati what a joke, they are also scared of death like all morals. Wonder never cease. Mumwe munhu akati wow, ngazvitange tatambura isu. Mumwe munhu akati cool alert. Mumwe munhu akati first time to hear good news in a while, thanks. Mumwe munhu akati hapana zvakadaro, they just want to eliminate a few of theirs. Mumwe munhu akati no one wants to die, even the wicked ones, vachireva ZANU-PF team yevarakashi. Mumwe munhu akati Chiwenga denied 3rd term. Mumwe munhu akati ngazvidamburane ikoko. Mumwe munhu akati they are afraid to die but they kill every day. So handizi guys munoti kudi, because zviri kunzi vabva vatosuspenda vana Ed kuti vaende kuVictoria Falls. Kwanga achifanira kuti aende kuVictoria Falls, saka haana kuzoenda. Please comment down below mutiudze kuti munoti kudi.